People kubva kusvika kubva kwanyika kana naonesa pasu yenzungu kumunhu nepasuri yezvidyo zvanga zvina mumasvingo mutaundi saka ndanoga kusvika mabhazi mazhinji angapera murengi ini ndigogara murengi ko ndazivei kuti mabhazi mazhinji anoenda masvingo anenge atopera achapiri murengi unoenda kwaiwe ndopandazonzi namwewo baba vechi rimwe bhazi ranga rifika kanzi aiwa munoma uchatokwanisa kutomaona chitoenda kwaiwe ndokwanomaona ndobva ndagara almost 1 hour ndakangogara kumhiri kuyakwe ndazoriwana bhazi riya pasi remuno ndikaendisa pane mumwe wokugwira ndoda kuzama kuti ndibate ndinoti anobvuma here kutambira mangwana ndoisachitakacha ausi but anyway zviyo zvedu maorders akuramba chiuya. Thank you very much. Keep buying from parents angu maybe vagose kuwedzera system yaona ikoko chitochi chelight zvezve zvinomboiswa pamene kuti zvichaiswa sei zvasi kuyazochaja saka kwese kuno kutida kuti kuitewo malight kuita sei so kunoku manje kunosakusada kuigira kuti madi yekera. So guys, pamunga pangu I think ndazowana about 5 vandiodera munga kana muchiri kuda munga munonditaurira then nachifanira kuita ndichina mangwana but baba wati aiwa chirega kuenda mangwana iwe woinda nawashi saka zvimwe zvinhu zvamukuona panapa zvekugadzirwa zvekupeswa kutongogadzirwa hawo ndomungamugome kupesera it's 6 o'clock but kumapast 6 actually kwakasira kusviba zvinhu zvizhinji ndichakuradzai pabenchi zvatopo zvamirira kuita sei kuti vamuke makuseseni vanomukira kumakuseni 4 am. I'll show you tichimuka na 4 am ndakuenda navo kunovasiya kumabhasi then nemasaga edu angashotera so I had to go futi ndezvamwe zvandabata ndara kuenda notsvaka ma90 kgs kuti zvinhu zvedu zvisazodi safamba zviri zvimatsapo tsapo saka pafirst order yedu iri kuenda nababa nawashi mangwana indosara baba wati hanzi toswapa kudai pane kuti tese tini saka baba vamboti hanzi mbosara few days iwo vachidzoka ini chizoinda vachidzoka nditi ndozvavataura ndizvo zvana please garai mandibata mangwana Tuesday ndiri kunoku ndiri kutora kuti munga especially munga because inoda time igare yagara zviyo zvedu tigare tabisa gasa tasai munhu so apo muri kuona apa izvi here kuti izvi so I want to show you apa right ishina yese handiti ndopa mukupepetera ishina vari kupepeta wakagara saka ona izvi ichi chii chamukugadzira ichi zvamabvundi saka vari kupepeta kuti zvichene zvimwe zvazvapera hazvinji mangwana vanoti right ona ishina yacho zvimabandi zvese izvi zvishina ndo inawekirai vapedza pane basa vadaiwo so obvisa kusika achena saka yese iyi ishina iyi yavanga vachipepeta zvamosara musina chinhu munyikira machoni right. So izvi ndo chiishi iyi ndo mapfunde ka ndo mamwe ari kuda kupepewa asati aita chirekera akasiyana iyi muneyu ndodzamairekera zvagadzirwa wadzada urudzwa alright dzimwe deni nzungu idzi dzafanira kuzongotwa faina kusarudzwa idzoda kusarudzwa nzungu idzi pasina kuchena then iyi ndochi mapfunde asati arudzwa kai nozichi munga muchazvipedza nase zvimwe zvino ndozvazviteera ndozvisa mune rimwe bhasi zvatswiwa izvo zvoda kugadzirwa sa zvagadzirwa zvatswiwa bva zvakangwa nenyaya kubva makuseni maita mugomingalisa ore vamiramira vanodhisevha madhiringi ngatimbopinda Washington ndiye abika zviko zvabikwa nhasi chigubhu chemafute chabikirwa chi oh my god mixed vegetable rice wow washi munosa vanhu
Nezvina yangu iri. Chibasa iri wakachena wani. Wauza ndio wase wachibika. Bandidi, pesa. Bana panotumwa munhu pano. Pesa. I don't get. Ndofunga ndoda kunoza kubva ndani mazuva sinamborya chisadza ndichatorya chisadza. Moda kwedzira papo futi. Vada sadza vadi raisi. Vadumbu here vadumbu murungu zvepano. Muna baba vari uko avo. Hamungatauri zvinhu. Ko masokisi kei nechando. Asi maisa mumwe muhomba. Maisa mumwe muhombe. Right, amasagari ready kuzodi kuisa apera izvi zviyozvi istand by izvi zviyozvi hapana chakanaka vanhu vamwari fulu izvi saka tofanira kumukira nomasaga vaya mamwai voitovaperekedza kunokira mabhazi vachiinda nazvo izvi zvongonofanira kutungamira zvimwe zvotevera futi mamwe mabhazi nichingodero